ngoti ndipo foni yako akavarairwa tinawo zvakare maititi avo vari kuratidza kubatikana zvisingaiti nenyaya yemwana wavo inoratidza kuti ichiri kuwadla mwoyo uye votopawo advice kana kuti yambiro kune vamwe vabereki kuti vasaramba vachisangana nezvinhu zvakadai kuvana vavo vasikana. Ngatiteererei tiwe kuti tingadzidzeyiwo panyaya yamaififa iye kuti mwana nerumu yake ane privacy yake iyi inoitwa kuma-European countries ndo zvihombe zvinozozarurwa izvi. Zvihombe zvinozozarurwa izvi. And your daughter is beautiful, deserves great. She's beautiful, successful, intelligent. So let's normalize. I'm saying this from a parent's point of view. Kungokwira upstairs ungonovhura door. Chimboita ngoti ndipo foni yako akavarairwa. Sure abereki because ndakadzidza ndokudzidza kwacho. Chinhu chikuru pazvese vana voda kudzidziswa uye nekunamatira. Ukasadaro vanoita seizvo. Unenge uchida kupa mwana nguva yake but ozokurasisa saizvozvo. Zvakatopfura. I'm not saying kuti I'm still on it. Nemwana wangu yagood ko ndingamura here. Ndikamupengera ndikamurova akafa handii ndimufuti mumamai muvati akauraya mwana. Saka unoti ukati pa neku left odzora neku right, oti pa neku left odzora neku right. I think she's telling the truth because nyaya yekupa vana marooms avo iri right ende zvakanaka kuti mwana wavo unofila freedom uye havaungani chichi but pane zvakashatirawo zvakaita seizvo zvekuti mwana kana ava nefreedom hachina unomucontrola neiwo hachagoni kuzvi. Yes, she has learned and she's learning. She knows that this was a wrong move. You know? Saka I'm saying from a point not yekuti ndikurwadziwa nazvo. Of course zvakandirwadza, I don't want to lie. You know? I don't want to lie because the actually ndinaurwadziwa nazvo. No. I'll be lying. Atidi kunyimba kunge tiri vanhu vasina ma feelings. Ndakatobatikana. You don't even know what happened to me the night yakauya manudzi wayo kwandiri. Because I don't really have to come and tell you what happened, but nikadai ndakafa. I got, of all the people who claim to be shocked, I was the shocked one because mwana wangu ndiye wandinoita kubrega naye pazvose. But ndozoona sendofuti no, at the end of the day akatadza, but aifunga kuti ari mulove kunge mai vake. Ende mai vake kana vaperera vanobva vaita zvose. Avazive kuti ayo mangwana maramba namunhu uye achatanga kukuti zvakati. Saka kudzidza. Saka I can't pretend handina kurwadziwa zvakandibaya. No. Zvakatondibata. But hatiuraye mwana. Tinoti tikati ku left toti ku right. Mangwana anomuka akazvipaikira kana akamwa poison. Ndimi futi motanga kuya I've been there for my kids. I think you can see kubva vachikura. I groomed them as a single mom, providing everything. Zekuti vamwana vari married havana kutombo afford machengeterano chavana. I would go to the deep end.